ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa. Kazwai muri Zimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita muchirongwa apo takakutaurirai kuti nguva ino tiri kumbotenderera nenzvimbo yemutoko. Ndofunga makationa tiri kunyamapanda kumudzi iye zvinezvi tiri panyadire. Makati requesta kuti endai munoona kuti project iya yamakambotipa yapapi. Ndo chikonzero chaita kuti tinge tichisvika pano zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Regedzai titaure nevadzidzisi vepano tinzwe kuti chirongwa cheAquaculture ichi chakamira sei, vapapi, vakakohwa zvakadini. Nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Nganyime mpururu madzona ndofunga dzimwe hove ndo dzamuri kutoona izvozvi. Toda kunzwa kuti vafamba zvakadii, zviri kuvapa profit here kana kuti vari kurimira shiri. Ndozviziva kuti ndikataura zvekurimira shiri vazhinji ava hamunganzwisi, asi tichataura nevadzidzisi vacho kuti vagokutsanangurai kuti ndinorevei kana ndichiti kurimira shiri. Makadii mhuri yeZimbabwe? Kuno kuNyadire Teachers College tunoita zvefishery. Pano patiri apa pane maponzi matatu. Takatanga muna 2017, that's when we started the project. We started with 10,000 fingerlings. And we managed to sell about 9,000 fish. We also had these fish multiplying because they were not sex reversed, so we had a lot in this pond. Initially we started with 10,000, but we now have plenty of them. What we did is we managed to have the pond constructed through the front end loader. We managed to have it from a quarry company there. Then we bought the dam liner. That's what we used as a wall. We used the dam liner. Then we stocked our fish. Our fish, we feed them through 3 stages. We started with the starter. Then came the juvenile. Then the grower, that's the last stage. Right now we are feeding fish that is a result of inbreeding that was happening in the pond. Then we have other 2 ponds. These other 2 ponds we stocked about 11,000 fingerlings. I think you have seen some of the fish, they are at the juvenile stage. And we are also managing. I think this project is a viable project because we have managed to raise a lot of funds, and we are able even to invest. That is, we managed to buy more feeds, we buy more fingerlings, and it's a profit-making project. Right now, we have raised more than 60,000 with this project, and we are talking of US dollars. Not US dollars. Okay. Yes. In fact, what we do, we sell in US dollars and in bond.
and we did not stick to bond only. We have other customers who are able to pay in hard cash, US dollars, and others who can use the swipe, who can use the eco cash and so forth. They are all welcome. So what we do is we change water, the management part of it. We change water. We have our water tested for pH, and we use the borehole water, which is not treated. There are no chemicals in that water. It's straight from the underground. That's what we use. Challenges that we are facing, we have predators like fish, kingfisher. These, if you have unprotected ponds, they can just pick fish from there, and that's the main challenge. That's why you see one of our ponds is covered with mesh wire, but we are intending to buy the relevant nets, appropriate nets for that, for the ponds, so that we maximize profit. Right now we are making profit, of course, and recently we managed to sell about 1,500 user and about 60,000 bond. That's what we managed to realize after spending about less than 30,000 bond. So we are making a lot of profits, and I would encourage those who want to embark on fish farming. It's a viable project, and it's not labor intensive. The moment you construct your ponds and you stock, it's a matter of just feeding. So it's not labor intensive. So when you establish it, you don't need to spend money on labor. You can do it yourself if you are not doing any other business or any other work, or you can have your workers do that. So I think fish farming is the way to go. Thank you. Tokumbira kwarare upenyu idzidziso kune vanoteerera kutosho. Mainzwa kanhau yacho tiri kutaura nezvemuto muchena, kana makambonzwa nezvemuto muchena. Tiri kutaura nezvekuchengetwa kwehove. Inini ndingade kukuudzai kuti pane handiri munoziva kuti kune beef, kune pork, kune fish, chicken etc. Number 1 dishi rangu inini muto muchena. Regedzai tiendere mberi. Iye zvinezvi tinoda kunzwa kuna mai Munjoma, tinzwe kuti ndezvipi zvavari kuti taura pamusoro peproject yavari kuita. Sekunzwa kwamaita ndinonzi mai Munjoma. Ndiri one of vanhu vari mukati meproject iyoyi. Tinoshanda mukurima hove. Hove idzi chimwe chamungade kuziva ndechekuti kana dzichiri diki zviya dzine chikafu chadzinopiwa chatinoti mapellets. Mamboudzwa kunzi tinotanga nestarter, koya juvenile 1, juvenile 2 negrow. Pekutanga dzichiri diki taidzifidha ka4 pazuva, asi yezvinezvi nekuti dzakura takufidha mangwanani na9 o'clock, tozofidha zvekare na3. Hove idzi dzakanakira kuti munhu hautore nguva yakawanda uripo. Ukangofidha hove dzako unomirira kuti dzidye chikafu, kuitira kuti shiri dziya dzanga dzitaurwa dziya dzirege kuuya kuzodya, nokuti padzinenge dzichidya shiri ndipo padzinomhara dzichiya dzichinhonga. Saka ukangomira dzikapedza kudya fishi, dzikapedza kudya chikafu, kwakutobuda zvako akuenda. Zvakanakira hove idzi ndezvekuti entertainment zvekare. Unoona kuti paunenge uchidzifidha paipai unenge uchitonakidzwa nazvo zvokuti ukasangwara unogona kuswera wakagara ikoko uchitonakidzwa nefishi zvadzinenge dzichiita. Fishi dzedu idzi pana paNyadire Teachers College dziri kutibatsira nekuti tinotengesera the local community. Tinotengesera zvekare iyo college pachezvayo inotenga kubva kuproject inoyi. Saka patinotengesa mari idzodzo dzinenge dzichipinda muproject, tichigadzira mari, tichibika mari.
inotigonesa kubika mari project iyi nekuti dzinoramba dzichibereka sekutaurwa kwamaita kuye. Takadzitenga dziri 10,000 asi we realized kuti dzanga dzakubereka izvozvizvi munotoone tumwe tuhove tudiki turimo twakatobhridwa kare mumapondi edu ese ari matatu aya matone tufishi tudiki zvichireva kuti takutorealiza more profits kubva mune dzimwe hove dzakubhridwa. Ndodaro kuti ndozvandanga ndinazvo zvandingakugoverei panguva inei. Mavanzwa amai Munjoma vachititaura nezvemachengeterwo anoitwa hove. Ruzhinji rungangoda kuziva kuti akoseiko dzichipuwa chikafu kudzedze dzemumadhamu, majaira madhamu kana Nyajenje nana Chiunye aya kwete. Apa kwakutochengeta hove. Kana wafunga kuchengeta hove dzangofanana nemabreira dzinotoda chikafu nekuti mararamiro adzinoita hove idzodzidzi akatosiyana zvachose nemararamiro anoita hove dziya dzatobata munzwizi, ndo atingati mahard mashona type. Idzi dzinotoda good care nekuti mukasadaro aiwa haungawane profit. Kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa pane vakamboona drama ndera parafini rera enzi iwe Kajau mombe dzako dzadya. Taakunzwa kubva kuna Mr. Kajau vambotitsaurira pamusoro peproject yehove iyoyi tinzwe kuti zvakamira sei kuitira iwe uchange uchida kuzochengetawo hove, uchange uchida kuzoitawo project iyoyi uwane kubatsirikana ugoziva kuti zvinofambiswa sei kugara nhaka wona dzevamwe. Makadi muri Zimbabwe, ndinoitwa Mr. Kajau, ndinoshanda pano paNyadire Teachers College. Ndinoshanda ndiri librarian asi ndinofarirawo zvekurima. Asi sezvo mumunda mangu makange muchidyiwa nemombe ndakasiya zvemaveji ndakuita zvefish. Hapana tiri kukwanisa kuchengeta fish dzakawanda chaizvo. Tatone markets kuna naHarare, marondera, marestaurants anototiziva. Tunotenda Drewmas media yakwanisa kuti tikwanise kunge consumers edu vanova vatinotengesera vakwanise kuonawo zvakaita patinozvichengetera nekuti tinongoyaendesera fish asi havazivi padzinenge dzichibva. Isusu college yedu inotraina maticha sekuziva kwamunoita zvefish manga musingati mazvinzwa zvenyu asi inotraina maticha. Kuchengeta kwatinoita fish kunotibatsira kuti maticha edu kunyanya vanoita zveagriculture, unoziva maticha anospecializa zvakasiyana siyana. Vanoita zveagriculture vanouyawo vachidzidzawo not theory chete asi vanoitawo practical panapa. Tine tarisiro yekuti tikange takubreeda tizenge tichisaplyawo mafingerlings kune nzvimbo dzakatitenderedza kunokuwo kudhuze nemapurazi. Saka kuna vamwe vanogona kuda kuitawo fish farming tichange takuvasupply izvezvo asi for now tiri kungosupply fish dzekudya. Ndofunga mazvinzwira kubva kuna Mr. Kajau vachikutsanangurirai zvakare uyezve apo zvatori kwamuri muri Zimbabwe kana muri munenge muchidawo zvakare hove manzwa kwadzinowanikwa. Kana muchitondera zvakare patakambouya pano takaburitsa nguruve yezve zvindofunga kuseri kwangu muri kuonawo zvakare mbudzi dziri kuwaya kuratidza kuti hongu Nyadire Teachers College yakatozvipira zvachose kuti inge ichiwana mari kubva muagriculture. Unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete, anoda kuchitendero achida kuchiwana. Muri Zimbabwe tichiri paNyadire Teachers College ndofunga maona paya tiri kuhove tichiratidza maprojects ari kuitwa kuhove asi imwe nyaya yatinakidzawo zvakare kusangana tingati mastudents vakapedza vari kutotora zvitamba zvavo vachienda semaziviro amunoita imimi kare vanhu vaitotanga vaungana kuitwa ceremony vana amai vachiuya vachipururudza vana mbuya vachiuya vachipururudza but hazvisisiko nekuda kwamukoma covid vari kutonga matongero avo chaiwo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Inini ndati rangu zita ndinonzi Andrew. Inonzi Catherine Chikomo.
Catherine Chikomo, ndezvipi zvaungada kutitaura about the new system yavapo? Yeah, the new system of graduation, I can say in disadvantages akati one day. Especially I can start with, for example, Pamapanya Teachers College. I was one of the students Angarimo SRC, and I also obtained a distinction in teaching practice. All those celebrations, no one is here to congratulate me. It's very unfortunate. Yes. But I have a distinction. I was part of SRC. No one will congratulate you. That's one of the disadvantages. For my advantage, I think our health is important. We can't violate the health laws. It's good for our health. But pane mamwe celebrations anogoda kuti mesangari mazvinzwa zvataurwa nahanzvadzi Catherine. Iyewo kana ukabika sadza unofanira kuti rinhu iri rekakuva nextbar vazive kuti pari kudyiwa zvinonaka apa. Ndonhau iri kutaurwa kuti iwe waita zvakanaka, people should know kuti iyeye uyu amuri kuonawo, iyeye ane kastepa akauyu ndiye aita izvi. Manje kana zvakuitwa secretly zvinobva zvarwadza. Ndinotenda chose hanzvadzi nenguva yako. Ndinoda kunzwa zvakare kune vamwe vahanzvadzi vari pano vatawana vari pano. Mungangotanga nekuzvizivisa zita renyu uye kusangana nemhuri yeZimbabwe muiudzawo zvamunofunga pamusoro penhau yegraduation system yavapo. Zita ndinonzi Nyadire. With the current situation here, you know, it's a dream for everyone to celebrate their graduation in the presence of the whole family and everybody that supported you throughout. And what kept us going was the pictures of those who graduated before us. So this is actually a new era for everybody, and yeah, it's said that we cannot celebrate together because of COVID. But again, our health comes first, and we have to be cautious when it comes to COVID, because you can die for sure. Even if you celebrate your graduation, but still you won't be able to survive if you get the virus. So it's safer this way, and we're glad that we have come this far. We're also grateful that we are being able and being allowed to come and collect our diplomas this way. Ndofunga inini ndakanyasa nekusatanga ndati makurokoto nekugraduate. Ndofunga ndiri chete ndiripo kuti ndikwanise kukorokotedza. Saka yezvinezvi now that mapedza kudzidza tarisiro yenyu ramangwana muri kuona rakamira sei? This is just the beginning, so we have a long way to go. The future is bright. So if the government, being civil servants, even working in private, just so we can produce better quality in education in Zimbabwe. Tinotenda zvikuru. Matiristand Lynn Katsande. Hanzi uri wose nakatsande. If you know the song, if you know, you know. Regai ndisangane zvakare nevamwe vahanzvadzi vari pano tichibva tapedzesa zvedu chirongwa tinzwe kuti vanoti kudii. Mototarisana nemhuri yeZimbabwe. I'm very proud to obtain the diploma, but that's the disadvantage of COVID-19. But it's also an advantage. Semamu wangu watawa tilukishwa utano wedu. Wangu tindafara kusubari. Asa vishani kutumangwana tesi tinono jachini quarantine wangu wachirasiro. So, health first. Thank you so much. Ndinotenda. Muri yeZimbabwe anga ari mafaro edu kunge tichitaura nemi tichitaura navo vanahanzvadzi ava vakwanisa kunge vachiwana zvitamba zvavo zvebasa kuratidza kuti hongu vazvipira kuti vakupinda mundima, vakupinda mumusango matiri kuvhimatiri. Votoona kuti vanozvifambisa sei. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndichitenda zvakare Tando Class uyo anga akatibatira mushina wedu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.